Wakusunga pane vamwe nechemao chana changu chaenda kumarimuka kunotenga mucheka wake. Wakusunga pane vamwe ndokunge vari vamwe amai vairoya zvikuru. Amai ava vaigara nemukweshwa wenyoka waigara uri mudura, akanga ari ndiye mwana wavo chete, vanga vasina mwana wemunhu kwete. Nyoka iyi vaiida zvikuru, vaigara irimo mudura vachiipa zvekudya, ichikura irimo yakanga yakura chaizvo chaizvo. Zvakati nerimwe zuva vakafunga kuti nyoka iyi vaitsvagire musikana akanaka, ndokunyenga mumwe musikana akanga aripo paraini ipapo pamushapo aigarapo. Zvikanzi ndine mwana wangu ini wakaenda kumarimuka, zvaitaura kuti wakanga aenda kunoshanda achadzoka makore kana kwapera makore 5. Saka mwana wangu uyu unomuda here? Musikana uya akabvuma ndokuenda namai vaye kumusha semuroora. Asvika kumusha kuya nguva dzese zvaitizvo. Vamwena ava kana vari kukuya vakanga vaine kambo kavo kavaiimba zvikuru. Echemao chana changu chaenda kumarimuka kunotenga mucheka wake. Wakusunga pane vamwe mwana uyo waiteerera kambaka zvikuru, kaimunakidza. Nguva yese amai vaiti kana vari kukuya ndokamboka vaidisa kuimba. Zvakazoti nerimwe zuva amai vari kuenda kunhimbe nokuti kuroora chiona ini ndaakuenda kunhimbe. Zvandiri kuenda kunhimbe wosara uchikuya. Kana uri kukuya toimba kambo kandinoimba ini kana ndichikuya pakuya apa. Ndapota zvangu mwanangu usaimbe kambaka. Mwana uya akati ndazvinzwa mai vaye vakatora chari yavo ndokuenda kunhimbe kwakanga kuine vamwe. Mwana uya akasara ndokutora zviyo ndokutanga ndokugara pakuyo ndokutanga kukuya. Ari kukuya apakati kukuya kuya kwakumunakidza akangorekana akungoimba kambo kaye. Wakusunga pane vamwe garara mukadzi wangu iri muno mukatura. Mwana uyo akateerera akati ko riri kudaira riko zinyoka riya ranga riri kudaira riri mudura. Mwana uyo haana kumbomira zvake kukuya, akaramba ari kukuya achiimba kambo kaye. Wakusunga pane vamwe garara
mukadzi wangu ndiri muno mukatura. Nguva iyo mwana ari kuimba zinyoka riya raiterera kambokae raifuta neshungu richida kuti rinobata kamwana kae rikamedze riri mudura imomo. Rakarongorekana rapazadura kunzwa dura nepakati kuti pwa. Mwana uya ndokubuda akatarisa kudura ndokuona kuri kuuya zinyoka hombe. Haana kumbomira kuimba ndokutanga kutiza akananga kunhimbe kwakanga kwaenda amai vai. Kunhimbe kwakanga kwaenda mai vai ndokusvika panhimbe pakanga pakaungana vanhu akasvikopunzikira pamberi pevanhu vakanga vakaungana panhimbe. Vanhu vakatarisa kwakanga kuchibva nemwana uya vakaona kuri kuuya zinyoka hombe. Vamwe ndokutora mapinyi, vamwe ndokutora matemo, vamwe vakatora matombo. Ndobva zinyoka riya rasvika ndobva ratemwa nevanhu vese vakanga varipo ndobva varipisa. Amai vai vakada kutiza ndobva vabatwa ndobva vangopiswawo pamwe chete nenyoka iya ndobva kaperera sarunga.